Saka varume kana makuroora kuziva kuti kune mukadzi anonzi broiler. Broiler ronakidza kutarisa. Kwete imwe mhando yemukadzi, layers. Makadini mama? Ndiko makadiwa munhu waMwari. Tiri kuchengetwa nenyasha. Ndakakutarisa iso ndashamisikawo hangu. Pozi ndati vamwe varume vakaoma. Pane mabhega andiri kuona ari panza. Ndizvi? Hongu Prophet, mabhega muri kuona ndangu ndakaona akakandwa panze nemurume achibva kunhamo. Kunzi handichatoda? Kunzi handichatoda izvi. Wotarisa munhu wacho ari kunzi handichatoda. But varume ameno zvatakangosikwa utiriswa kuti handichada nokuti munaenda kunhamo. Alright, regai isati jaja guys, tinongotaura zvazviri. Uyu murume uyu ndiye wechipiri. Ndiye wechipiri. Okay, maibva kunhamo kwani? Yabamunini. Imba yakatoparara Prophet, ndibatsirewo. Okay. Ko imimi pamakaenda kunhamo kumurume akanga asina kukurambidzai here kuti haungaende kunhamo yekumba kwemumwe murume? Akanga andirambidza asi ndakauya kuita nharo. So kana wanga wakaroorwa kune imwe imba, bamunini vabva vanzi vashaika uine vana nemurume yeye, wabva waenda kunhamo yabamunini wabva wadzoka usikorambuka nemurume ariko, zviriko here? Ndichakubatsirai kuti marriage yenyu idzoke, asi ndiri kuona the reasoning yakaitwa nemurume wenyu. Kuti murume wenyu ari kufungira kuti pamwe imimi pane zvamuchiri kuita neex kana kuti neformer husband yenyu, ndosaka makaenda kunhamo zvenharo iye akaramba. Ndichafambidzane naye Prophet, ndibatsirewo. Ndiende here paimba yechitatu Prophet, ndibatsirei Prophet. Kukubatsirai ndikukubatsirai bandiri kukuudzai pamakakanganisa. Ndinobvuma kuti ndakakanganisa Prophet. Vabvuma varovere zvenyu maoko. Mimi vana mai muri pano, nzwisisai. Zvinhu zvakaoma kurambana zvine madamages obo. Pakanyanya kukanganisa ndepekuti kana wangu uchiendera vana, waifanira kunge wakaenda kane vana vacho. Andi kana uchienda kunhamo uri kuendera vana vawinavo. But iwe ukasiya vana ukaenda wega, zvinonopa mibvunzo. Ndizvo zvandofunga kuti zvakanyanya kukanganisika. Anyway, hatimezve kana kujaja vanhu isu pano, we don't judge. We don't judge. Regai tivadzorere kumba. Regai tivadzorere kumba. Batsirei Prophet, notenda. So vanamai ndoda kuti muzive kuti zvinoitika paupenyu. Kune mhando dzevakadzi, matypes evakadzi. Kune mabroiler. Kune road runner. Road runner ndo village yekumusha. Broiler ronakidza kutarisa, rinoyevedza kutarisa, rinoda appearance yaro. Kana uchitenga broiler iyoyo unotesta kuti rinorema sei nekutarisa kuti rakanaka here. Saka varume kana makuroora kuziva kuti kune mukadzi anonzi broiler, unogona kutoroora chibroiler. But broiler manje harishandi, roda kufidwa riri pai. Kwete imwe mhando yemukadzi, layers. Layer rinoda kupiwa chikafu. But kana wari pachikafu rokandira. Ndichazonyatsotaura pane imwe service kuti layer rinofamba sei. Kwaita road runner macho. Road runner rinongwafa ngwafa. Even ukasari pachikafu
romiramira. Tichazotaura hedu pamusoro pemhando yevakadzi ava. Ndichaita iri service. Ndangozvifungo ndiri pano. Saka amene kuti iwo une broiler here. Because broiler riri worried. Sterek neappearance. Broiler rinoda wifi, rinoda nzwara. Tichataura hedu pamusoro pemhando yevakadzi. Ndiri kutoudzawo zvangu vamwana. Mama, Mwari vati imbai nyadzoka nezita raJesu. Notenda Prophet. Notenda Prophet. Makanzwa tati Mwari vati inenge yatodzoka. Enda yanyu munogara. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet Freddy musi wa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi wa 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Munhu wese hoyo! Prophet Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.